Uwe. Bhasikoro redu rabuda. Eh. Kwakutongochovha. Handiona hembe dzangu dzawachwa. Eh. Eh, ndatodziwachisa. Eh. Saka ndadziwachisa paka. Eh. Mangwana. Bhazi straight kumusha kwegogo. Ah, totoenda. Eh, saka toda kuti tiite zvinhu zvakanaka handika. Eh, ini ndiri munhu uri fresh wo samai fresh. Eh. Eh, wakatestwa here zvirwere zvaana anenge zvana tetanus, cancer nechichi zvimwe zvigweregwere izvi? Ini izvi zvirwere zvamava kundibvunza kuti makatestwa handitombozvizive. Ndava zviripo zvekuti aenda kumusha uko handiti unosvika kumusha kwekwe wakutanga kundizora zorai bhata zorai bhata ini ndakazvigarira kuno ndakazvichengeta gwara rangu zvakanaka-naka. Kana neni zvenyu akachungu ndakachengeteka fani. Iya, ndiri right. Handiti. Ndiri fresh. Eh, izvo zvekuti ndasvika futi kumusha uko ndopiwa piwa tumutemo temo tokunzi kwai hai chai chichi hai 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 kwai ayo tichingosvika kumusha kwai totopinda murudo njo. Eh, amwe baba ndichitonyatsozwa ndakunopinda murifo. Handiri kunokuta bva takarangana zvakanaka naka. Kana tanosvika ka kumusha kuyako. Ndikutaurira ka kuti apa pane akamira so, pane mutombo nepadanga nepani. Mobva maita sababa womusha. Sababa vemusha. Taurisa ka. Taurisa. Kwete unondosvika kumusha uko ndowana zvikomba zvako zviripo zvakandimirira kuda kundimbandaidza nekundirova kumusha uko. Handizvidi. Asi kana tichinge tasvikaka, imimi musade kuita papazira. Munofanirwa kuti mudzikame. Inini ndini ndichaona kuti ndichikuratidzai kuti ava ndovandosikana, ava handiseki navo, ndovandosikana navo. Kureva kuti vamoseka navo ndosekawo navo. Eh. Vamusingaseki navo. Mosiyana navo. Eh, kwete zvisvika kumusha wondisiyazve. Kukusiya handikusiyi ndabva nemukuru. Ah. Chidzokera kumba kwomukomana. Hakuna munhu.